Right, vazukuru ndoda kuti mundinzwisise. Handiti, kana ndichitotaura kana ndoda kuti mubatisise mazwi kuitira mangwana. Vazukuru hapana chingaite kuti munhu asvike pakuda kutouraya vanhu, especially kana dziri nyaya dzerudo. Handiti, munhu akangoratidza kuti haachakude kana kuti munhu akangoratidza kusava interested, iwo zvaunongoita ichingosiyana naye vazukuru, pane kuti wobva watendera kuti maemotions, hasha dzako dzikukontrole, because unopara mhosva wozoregreta mangwana, hasha dziya dzapera wasara uri wega. Handiti, so chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSNTV, kana uchiripo wekusubscribe woturn on your notification bell kuitira pega patinouploada mavideos, pega patinounza nyaya dzichipisa, you will be notified. Nichitoti aiwa zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vangu, nana tsano nehanzvadzi dzangu. Handiti, musha uri kuita uchikura. Handiti, tichiteererwa nevanhu vakuru, so tinofanira kuti tinge tinorirespekta mumwe neumwe nepachigaro chake. Handiti. Thanks very much for your unwavering support. So nyaya yandinayo vazukuru inyaya yemudzimai anonzi yePrincess Mutendi, uyo anonzi mwana wemunin'ina here waNeMurume Mutendi, uyo anova bishop kana kuti mukuru wesvondo yeZCC. Baba vake vachinziwo Levite Mutendi. So Princess uyu Mutendi ari kunzi akatungidza moto paimba yavo muguta reHarare, apo paakasvika mumba muine munin'ina wake. Munin'ina wake anonzi Fiona Mutendi pamwe chete nemurume wake anonzi naAlex Marange nemaid. Ari kunzi akatungidza vatatu ava vari mumba. Nyaya yakanga iri papi? Kunonzi iko Princess akatorwa nemurume wake akanotsvagirwa imba here kana kuti akavakirwa. Moziva kuti vanhu vane mari dzavo mubva atanga kugara kuSouth Africa. Ari kuSouth Africa uko ndo pakazosara murume wake akudanana nani, akudanana nemunin'ina wake Fiona. Chinova chinhu chisina kubata zvakanaka. So mukudanana uku vazukuru, muri kutonzi zvakare panenge panga patova nepamuviri, kana kuti patova nepamuviri pakatobata. Munoziva kuti mafruits zvatozvibereko zverudo rwavo, kureva kuti rudo rwatokomba vazukuru. So mudzimai uyu ari kunzi akatozobatwa nemapurisa akatombokandwa museri kuchikurubhi maximum prison, asi akazobuda zvake nebail. Handiti, kutaura kuno kwari panze on bail, nyaya yake ichiinvestigatewa nemapurisa kuti zvii zvakaitika zvafamba sei. Asi nyaya yatovapo apa yatomubata ndeye attempted murder, ndo yamacharges atovapo apa vazukuru, nekuti kutungidza moto vanhu vari mumba, madho akakiwa, aiwa kutoda kutoti zvipere vanhu vaparare vafe. Handiti, at the same time akabva pwanya motikari yavo zvakare yemhando yeFit. Handiti, pakabva patodhemepwanyiwa property. Ndo nyaya yatati tinge tiri tinokuzivisa vazukuru zvinoitika mastreets esocial media, kuitira nemwe musasara kana muzodzinzwa nyaya dzachona munge muri updated. Ndosaka sekuru aripo, sekuru vevanhu, the only Zimbabwean angu. Handiti, also ndiri referee mugame rachona, ukanzwa nyaya yataurwa isikasataurwa nasekuru inenge isina basa. So from Uncle saying the only Zimbabwean uncle, pari zvino tichiti much love.